Hello, people. Hi, people. How are you? Hey, people. How are you? Snaka Trace, Loveness, Papanzore. Noxy, blah, blah, mamo, mambo, say, Maria. Maria, sister Eunice ndikuona mira timboti svitsei zvimaminutes zvimwe. Sister Eunice chimbofanira kubatai kumbi kuti aripo here tinzwe kuti haufa. Zviri sei? Alice Mupaya, thank you. Buhlesi banda linjani. Maria Mangani Chinaka Tracy Vashenite kuzinyero. Lokad Jidunga Brighton Zimpiti zviri sei? Muri sei. Oh my god, chimukofera changu nhasi toda kuonewa nhasi chekugwara chikutakuta slow. Oh my god. Sikiraita slow. Slow. In the food slow. Slow. When the beat slow. When the beat slow. Amanda Nyahunzvi zviri sei? Safia Dumbu uri sei? Ndakunzwa kuti kuSouth Africa kune anything zvaitika here or not? Saka ndakunzwa kusasati tanzwa feedback yeSouth Africa. I haven't had any feedback from South Africa, so we're waiting for Kumbi to come with the calculations and tizwe kuti nhasi yava Wednesday. Akuziva kuti tava papi. Right, ndichiri ipapo pane anonzi ndanzwa nekumutumira message ndichimubvunza kuti uri kusenda papi mamessages enyu because vari kuti hanzi ivo let's see life yatakaita zuro ndeipi. Vari kuti hanzi handisi kupindura here, so I don't know kuti ndini here ndisiri kupindura oro vari kutumira kune anonzi Rose Kazuru. Mamessages angu ese ari kuya kufoni, I'm responding. Mamessages ese angu ari kuya kufoni, I'm responding. So Rose ndakusonda kuti Rosemary, I think anongonzi Rose Kazuru, ndakaresponda kune first message yenyu ndikakupai ndikasiya madetails ipapo. Then ibva ndaona kuti pakanzi hanzi gave a message didn't reply. Asi kuziva kuti kupi because mamessage ese ari kufoni kwangu ndamaresponda ese, ndatsvaga handisi kuiona message yacho iri kutaurwa vese ava nenhamba kana ndationa uyu ndiani avakati papekera. Hakuna munhu wandisina kupindura ini, vanhu vese takavapindura. Saka handisi kuziva kuti muri kutumira kupi kwachoni, muri kutumira kupi. KuInstagram ndatarisa hakuna, kumamessages ndatarisa hakuna, saka handisi kuziva kuti muri kutumira message kupi kwachoni. Make sure munoisa code. Kana muri kutadza kwangu, kana tumirai Kumbi kana yangu iri kuramba. Tumirai message kuna Kumbi. Maybe yangu haisi kuita, but vanhu vese vari kundisendera message I'm responding. Yenyu hasa ndaiona anonzi Rose Kazuru ari kuda kutumira, saka I think ari kushaya kuti otumira sei. Kana zvichiita ndibatei kuri kuinbox chaipo, ndatosiya message ndikati ndibatei kuShema TV inbox kana kuti kupersonal account yangu mongoti Rose Kazuru, ndobva ndakupai madetails achoni amuri kuda because handina message yandati ndaona from Rose Kazuru. Hakuna message yandikuona. Maybe muri kutotumira but wrong number. Saka munenge makutongotumira kana mukazoona, because I feel like vachaona later. Munenge makunditumira kupersonal account yangu Sharon Chipomanzvera or kuShema TV Instagram kana kuti Facebook as well. Munokwanisa kutumira ikoko. Ndozvamunoita sei zvamunokwanisa kuita. Sit on
kamirira ita so rega nditombodawo ndite 1 minute kuita zvandoda kuita panapa. Ndotanga ndabvisa apa fila tuma documents saka ndatoti nditange ndaudza anonzi Rose Kazuru kuti hakuna message yandaona. Kuna message yandaona, mameseji ese vanhu vari kunditumira mamessages ndiri kubva ndaresponda ipapo. So munokwanisa kumbocheka madetails. Kana nhamba iri kuramba munogona futi kungondibata kuinbox paFacebook ndinoresponda zvakare. Kana dziri nyaya dzemari ndinowekera idzodzi dzemwana uyu dziri surrounding mwana uyu ndiri kuresponda. Dzimwewo idzo dzisinei nezvekuti mari dzimwe dzandisingakwanisi ndinongotarisawo ndotarisa divi. Alright, iripo, no problem. Saka regai ndirambe ndichidawo, so ndida because pane zvandida kugasa ichi chafreeza chilaptop ichi chafreeza, saka imborambai muripo zvenyu tione kusvika because I think nhasi tikuda kumbonzwa nakumbi kuti tava pamari. Oh my goodness, nhasika ndichaipwanyira pasi laptop iyi. Iziri slow. Rambofanira kuedha vamwe vasiri sister Eunice nakumbi. Timbofanira kuedha vamwe vasiri sister Eunice nakumbi. Vanonzi Rose Kazuru. Kana mukazoona live inoi, please inbox me kuShema TV Facebook. Or maybe vari kusenda the wrong one. Pane Shema neShema TV. Oh my God. Shema TV uyu ganditotarisa so tione kune imwe yacho kuti maybe vanogona kunge vatumira ikoko. Mina nditarise guys. Let me check. Kuti vanogona kunge vatotumira pamwe kune wrong page. Timboona rimwe racho ni page racho. Let's see the other page. Switch. Tione the other page pamwe ndoko vakatumira. Oh, nhai. Vakatumira ku wrong page. Sorry zvenyu. Nditozvifunga nawo. Oh my God. Vakatumira ku wrong page. Nditi so ndivatumire, but vakatumira ku wrong page. Sorry. Sorry zvavo. Alright. Todai vakatumira ku old one harishande iri page iri. Nhai, aiwo pavanoiona. Hai, ndikutozviona just now. Sorry zvenyu Gogo Rose. Ndazviona just now kuti mameseji enyu mamuchitumira ku wrong Shema. That page rakambomira kushanda. Mapeji angu ese anonzi Shema TV. Shema TV. Ndio mapeji angu ese right now. The other one richazoshanda pamwe pamberi apa, not now. Right now harisi kushanda. That page is not working. Chazorishandisa zvedu kumberi uku, not now. Chazorishandisa kumberi, but not now. Not now. Charishandisa kumberi.
Not now. Tione Thomas Nzanda kwesei. Faith Mponda sei. Barbara Musakwa zviri sei. Saka muchoda kutotaura neuyu. Handambozvioneni. Peji iroro harishande. Saka nditombonyanya kurivhurawo because ndoziva kuti harishande. That's the old page. Ndakavhura new one. Ndakavhura think 3. Rekutanga it was a mistake but ndazovhura another one. Ndazovhura the final one randiri kushandisa inini. Then the other one ndakati no. Ndakarisiya ndatanga kuvhura new one. Saka like I have 2 my page. Divine nya ndine 2 mapage but rimwe racho ndakambomira kurishandisa ndichazorishandisa zvangu. Richawana zvarichashanda as time goes on. Richawana zvarichashanda zvaricheche. Wanda kutokangana zvanaida kuita. Ndanda kutsvaga meseji kuti ari kupi. Ona nekuti ndatoita confused. Vari kuti vari kusenda kupi. Guys, ngambopindawo muchingotiwo ndepi yenyu, chingopindawo muchingoti mhuresawo. Vanhu variwo tapedzera kuona pamaapple. Guys, but ndiana muchafunga kuti achahwina muswe uyu guys muswe chingwa. Ndada kufuna mumbotiwo number 3 guys. Alright, I can do this. Let me do this. Alright. Wait, which one? Don't you show it away name? Why are you embarrassing me? Why? Zvinoda kunererwa ichi. Chinozama. Tazvamaizama chaiko. 2 seconds, let me visit this one. Remove pano. Inenge chistika zvayo chida kuonererwa. Apa ndichaona kuti ndoita sei manje. Jehovah Jireh, help your child. Help me. Ndoita cancel. Cancel inobva yeregera. Cancelled yaita. Oh my word. Guys, ndozvinenge zvichiita kana uri wega zvako. Uchinyatsokozviudza wega. Uchizvirevera nhema wega. Zvese imomo. Tione vamwe kuti Melody Melbashinake Sandra Mushawati zviri sei Divine nya. Melody Chinake tafadzwa sitole. Shandi munemo. Simukai chamunyorwa esiderera. Nox blah blah. Wait on it much second. Technology never loved us. Pamela Said, how are you? Sure. Copy. Lee Tanaka, how are you, Tanaka? Lawrence Moyo. Tafadzwa mpota. Sei. Takamirira zvedu Kumbaudo. Na sister Eunice. Rumbi Chiutsi, how are you? Pamela Saidi, kuri sei.
Let's see. Koiwe ungamutukirei wanga uchimutukirei koiwe ungamutukirei tamusangire mabebi koiwe ungamutukirei wanga uchimutukirei koiwe uchamutukirei koiwe uchamutukirei wanga uchimutukirei. It's in the upper. Kubva musi mazoni ndambozvispekta vanhu havangazofungwa ndikuvaitira noise on purpose. Umune maneighbors ukune maneighbors gayai ndakaenda kusangojewa usai takavaitira ruzha ndofunga vakarwadziwa ndoona sekutoti kuda zvimafilipino zvakatonondimhangarire kuti uyo ari kuita noise vanozvitaka vamwe vanotondimhangarira kuti uyo anoita basa rekuita noise usiku. Nevanondimhangarira vanondigona here guys. Tichisiniya panapa kaini chimusiniya. Vakanzwa kuti atama musikana vachafara. Redhiyo yangu inenge isingachariri manje. Toidandaura ka usiku apa ndo time yandinoda kudandaura. Apa ndo time yanenge vakuda kuvata. Vakariita wani birthday musunu vasikana vemafilipino. Guys, Mwari vandiregere. Is it normal kana kutoti kudi? Pamwe ndina hangu ndiri too sensitive. Musi wechinyange musi weSaturday. Ndakaguma ndabuda mumba ndikambondogara pashi. Ndikati musikana kuti waita zvekuita sei? Ndakambovungwa ndicleaner uya vanocleana vauya mhene zvavaisa mukoridho. Ndati musikana ari strong. Koridho rese ranga richingova nedhateki rayanga ashandisa pakundowacha memwana. Musoro wakatorwadza. Wairwa amene kuti chakashandisa but you that stone was strong. It was strong. Ivo pawo ndo chimwe chabva kutoikira zvandakazviringana kuti kana ndingogara pazhe kusvika nguva ndakadzoka ndikatora zvimauyu zviya zvimafilisi ndikatora dhoo ndigotenderedza kuti usibe uya choisa pinere kuno. Ndanzwa zvokwadi musoro wangu wanga kusvika pakutema. Ukadzika pasi wanga usikasviwi. Ukauya manje wakwira masteps wakuda kudai raita kuuya rese zikuikira mhepo ita kuti zvaita wesi manje. Pakata 2 days 2 good days mwana achizviisa zvinhu izvozvo paikira. Akati musikana akashinga kupa achazodzipinza mumba achaita sei? Kuda kwazviri hake zvezvichimuitira sei? Yei zvanga zviri strong. Zvanga zviri strong zvaakaisa ipapo. Mbozvonzi chii zvinhu zvachona zvanga zvakai haini zvakatonitenderedza musoro memwana. Ndakazwa kuti ndokutanga ndakamboti kuchicha acid rashaikira. Munozwa simeo yekuti ukarasha kana kuti stay soft by mistake yoteuka yongoramba iripo pasina munhu aikorobha. Ndo zvaiita zvinhu zvemusikana iyeye. Ndo zvaiita zvinhu zvake memwana. Ndakati hai hatokuvara. Inge musi wekuti anenge achiwa nekapati bhozi rakazonzwa vanhu vakazoti happy birthday. Kuda waiitira vanhu vavo kuti vari kuuya vanouya vachimuchisimira nice. Kuti keke racho vakarirya. Vakarirya here naJehovha. Lintang, did say Bridget Elf Mata Mamumbe? What do you say? What do you say? What boy? Then tione ndikapesa apa ndobva ndadedza hangu sister Eunice wopinda. Ndakutopedzesa inenge chingofreeza chicha slowly but sure zviri chienda slowly but sure.
Magizi Munya say, how are you? How are you? Okay. All right. Sister Eunice, vanoita zvavo vekune vanoita but tinongomuzvisei akaenda ari kuchikoro anogara kuBangkok ari kuchikoro ustudent ari kuchikoro ustudent ari kuchikoro ari kuchikoro mustudent. Okay, no problem. Tatenda chinhori zviri sei? Sister Eunice chiuyai, tatenda marange kuri sei? Miss you too, wherever you are. Wherever you are, I miss you. Sister Eunice vachona okay. Sister Eunice ngandise futi link mucomment section. Ndada handisi kuisa music one. Handisi kuisa daumbowekera. Ndozvanzi ndanyanya kuita noise guys every day. Message zvidzo zviri sei? Hlonipani. Divine music handisi kuisa because of my neighbors guys. Musi takaridzisa kusvika kwakuda kuedza saka zvozoita kuti everyday ndovaridzira music setime dzinedzi hazvizoiti. Yanimbowarespektawo imbowarespekta. Handimbozvirambiri ninokusi bla handizvirambiri because corridor rese apa angasamborina zvinhu zvakawanda angasina kana washeni yakawanda ndokungadzaiti wa 5 hembe idzodzo takambobvunza ndikati asi vekera mai varasha bhotoro mukati kunongona kuti inini pache zvangu ndakatombonotarisa kuti asi ndatarisa uyu kuekera pandaraunda ndikati hazviiti because ini zvangu zvese zvogara mubathroom kati azorasika bhotoro urarasika kupi daiwo ndatarisa handisi kuona mai vavanoklina saka zvarasikira kupi state of chiyo yarashikira kupi bhotoro kuti ndanda kunotsvaka ndinoikorobha hangu kana yarashikira mukorido pamwe yarashikira pamberi peuyu pedu pemadhoo edu dai kunzwa ndiye musikana uya wangosingafemi ringova bhotoro rese rakadero ngosingafemi maimwana achipefoma zvakekera zuva rese andikati kana musoro wangu zvotima chirege ndimbobuda pashi ndiboona kuti pamwe ndinewo tichikuitika chekuti zvandiri kunzwa izvi zvodai patikazodzoka takati akana musikana watina mabhotoro ese nekuti ava vanga vane 2 hembe 2 dzadziri pashi kati havangamboita ava ndiye musikana uyu asati ambozviita kubva zvikagara pana asati ambonzwa munhu anoisa mabhotoro ese estesoft munyekera izvo zvokutonzwa musoro kudero apanenge angatora iri strong ane matypes kamaikirawo ndomwe angatora iri iyeyo inonzi yacho iyi chamandiriri the strongest one ndiyo anga atora iyoyo kwakudira yose ai guys 2 days zvichiramba kuenda simero iyoyo nhasi waita ke but zviri nane kupfuura zvemusi iyoyo amene kuda tichazvihwa ke because ndatanga kutozvihwa ndichiita live yangu
kuti ari kunanika hembe dzake. Like I said, pamwe aitira sister Lokadia Murwira. She say pamwe aitira birthday rake nekuti anga ane birthday musi iwoyo. Saka kudai da kuti zvinhu zvake pano vanhu pavanopinda vanonzwa that smell stay soft. Asi hey, mama unovata sei? Uvati. Inge chingwa gaba rose rinenge rateukira pauriro. Raihwikwa. Apa dzekunoku dzinenge masimeo acho akasiyana nedzekuZimbabwe. Masimeo, you have to be very careful. Has dzimwe dzinotonhwa kunge mafulawa chaiwo changobuda mumunda. Ende ukagoti vano manufacture rawo zvisingaiti maiki rawo iwayo. All right. Sister Eunice. Yes, Shero. You say? Bo, shekuti waswera sei? Ndiri boy na mene migoko. Ndiri bo zvangu ini. Ndiri bo kuri kutonhora. Kuri bo. Kuri bo shekuti iwaswera sei? Ndabata kumbi, I think manje anenge akupinda. But tongo pano anotibatirawo mberi. Saka nhasi nezuro takapedza live tine 195 pounds. Saka ndo yanga ingoripo. And then nhasi ndaita 60 pounds. Pane plus 44 abvisa 20 pounds. And then 40 pounds yabviswa namaibhule from Australia. Vazoisa kwamuri? Vavachinetsekana time yavo kubuda kuenda kuWestern Union. Saka ndazovati izvona no, kana muri kuti munozowana time mangwana kana kuswera mangwana, that's fine. Muchida kuisa mari, saka ivo vati vava vachida kubvisa 50 US. Saka ndavati ndinokuisirai, ndotora pamari yangu, ivo vozongondisirawo kuWestern Union donokollecta. So 50 US nerate yanga iripo, I think yanga iri 40 pounds. Saka ndangoiverenga kumapounds. Saka 60 pounds yanhasi. Saka ndane 385 plus 195 plus 60 pounds. Ndo mari yandinayo kunoku so far. Yose in total kata 640 ndizvo? Reka ndidzokorore macalculations angu. Kati 385 plus 195 plus 60. Yes, 640 pounds. 640. 640 pounds ndo mari iripo iye zvino. Chief beside that 385 yanga yakaiswa ku 1200. Saka izvozvi isati yakalkulatwa na uyu nakumbi ichi 195 plus 60 pounds ndo isati yakalkulatwa kuti zve total handiti plus minus 385. No, 195 plus 60. I want to subtract 385. Saka 195 plus saka kumbi anofanira kuningirikira 255 pounds. Ine yangu yaya kumbi uri kufanira kuiisa futi ipapo. Okay, just hold on. All right. Mascara se. Okay, so inini kunoku, I know that yesterday and rapita update. So Shero, the reason why ndiri kutongotaura inyaya yekuti
ndiri kuda kuti ndigare ndine zvekucalculatesa zvacho padhuze, saka at least zvangu ndinogona kufanira kutaura ndichiita. So ndaka receive, so ndiri kungotaura dzandaka receive. Pane vakandisira 200, vamwe vakandisira 200, vamwe vakandisira 350, vamwe vakandisira 200. Ndiri kucalculate, vamwe vakandisira 100, nhasi pane vandisira 500, and then pane vaisa 100. So yese 1,650 rand. Sister Inisi, andini maziva pai ndichitaura kuti pana mama nababa vaida kundisira 500, vaida kundisira $30, but vakabva affecteka neMoneygram, saka vazongoti aiwa nokumbi tazotsvaga munhu anotisira mari kuSouth ikoko, saka ndaiona yasvika. Then kunana gogo nemasista akatumira zvavo, gender yese yakatumira panapa madzimai, hapana varume. That's what I can say. Saka varume munenge muri kuita vashomoka pakuburitsa apa paruoko, ngarurebe. Ndangoti ndingotaurawo zvatondishambisa, hakusi kunetsa nhango nevanhu, kungosekawo zvavo. Muna ndiregerera foni yangu ichiri yakadzima kamera nenyaya yekuti but 350 rands yakutaura, hausi kutaura yemusi uya yakabviswa palive, it's excluded, right? No, ndangodzibatanidza. Remember yangu yekusouth Africa akadzizhinji dzangu dzandandinadzo musi dzanga dzisina kutumirwa, dzimwe dzainge dzaiswa but dzasina kureflect. So yangu iyi ingori mari yese yakabva kuSouth Africa. But musi takaedhera alright, zvisinganetseka ngatichitangidza kuedha matotal achoni because it's fine, it's okay. Ndagadzirira zvangu kuti tidaro. Wotipa total yako ikoko, total yekwasister Eunice yese including nhasi yese iripo yachoni 640. Alright, total yangu then ndakazokutumira evidence ye3 dzimwe dzakazowedzera dziya. So 1,650 rand tikaiisa kumadollars, ndangoisa lower limit iri kutaura yeorder rate yanhasi kuti $99.78, but ndichangoti 95. Handizivi kuti rate anonongoziva rate dzimwe dzedze, saka ndichangoti tombobata takati $95, and then tozoona ndangoconvert, munogona kungocheka neni. And then sister Eunice vari kuti then kune 640 pounds ndizvo kasister Eunice ndainchiita midzi dzacho pamamuchitaura, takaisa 640 pounds kuma US dollars. Inenge yakangotinakira mari yacho, inenge iri 832, saka toisa pa 800 nchi mari iyi kana 830, so $830. And then shero iwewe yapa inokuti kuna mwakazokukandira zvibrigadier afterwards ichimirai, but it's fine. Ndiupe total yako yese yaonayo. Nditangane iya 20 minute iri kufuma ndiscreenshot racho. Jehovah, where is the screenshot? Screenshot yangu akawanda. Ndozviziva iwo evidence. Ndiri kutotarisa bhuku racho neni mira screenshot ndinaro. Mira ndingodzokera kumashure kwefoni imwe, and then ndobva ndati ndariwana 20,641.34. takati 20,641.34. That's the first one. Okay, all right. Oenda pa ngatiende pane imwe yachoni. Chiti plus wait a second. Okay. Right, plus 2,877 plus
1015. 2,800 and chi, sorry. 2877. Okay. Plus 1015. 1015. Plus 386. 3866. No, 38630. Or 630. All right. 386.33. Yo. Okay. Saka idzokorore futhi tingo. 386.33. Okay. .3. Chimbondidedzerera zvawanzwa mari dzese dzandakupa. So ndichitanga nekumashure kana kuti nditange nekumberi. All right. Panapa ndiri kuona yekutanga tanga yenusu yoyo. Pane chi 20,641.34 plus 2877 plus 1015. That's plus 386.3. .33 ma.33 imwe chete neuyu ndasiyira .66 pa 1000 pa 1015.66. Okay, so tangot point. All right, it's fine. The 8.66. Yeah. Can you repeat again? Sorry. Can you repeat again? Sorry, can you Okay. Ndiri kudzokera kumashure mbichana. 20,641.34 plus 2,877 plus 1,015.66 plus 386.33. Yes, ndo total yangu yakauya kuno. Okay, saka takaieda iri kuita iyo 24,919. Wait, mina ndinyore. 24, 1,919.67. 19.667. 24,918.67. Aditi. Yes, and mari ichiri kumabhati iri kuda kuti ticonverte toisa kuma-dollars. So tikaisa kuma-dollars mari yedu iyi inorida as $800 and 9 cents. $800.09, but this is like tisina consider kuti rate inogona kunge itori slightly lower. So ndionewo kwangu kunoku kumabhatsi kuti vakufambisa sei. 24,918 918.67. 67. Kunoku iri kundibudisira $800.21. Saka idzikise ite pa $800 because ndakushanda ndiri kushanda nerate yemuthailand, saka iendese pa $800. Ndoisa pa $800 iri zvairi handiti 800 saka tikabatanidza nyaya dzedu kuSouth Africa kuno kwakauya $95. Kuno kwasister Eunice kuma plus 44 vakabatana nedzimwe nyika dziri kumadokero 830 plus 800 inoita iyo ngatite serious yanyaya yemari. So toti $95 plus 800.
Alright. $95 kubva kuSouth Africa plus 830 yakakwanisa kubatanidzwa kuUK nedzimwe nyika dzakakomberedza plus $800 yakabatanidzwa naShero, which is saka mari i$1,725. Inogobhureka panguva dzekutaurwa mari sei? Tangidza mbichana chomwana. Tangidza wanga wakubreak. Okay, ndine urombo nekubreaka. Ndine urombo. Unoona kutaura pamwe uri kufeka. You're faking us. Alright, ndakagesa zvangu ingori nyaya yekuti ndisati ndagara, but it's fine. Just unongoita. Alright. Iyo mouth uchivhunika kokana vakachigota pauya. Saka rega ndideso hameno zvandinenge chidzvanya ndakoneka. Alright. Rega ndiende pane light, vamwe vanozoti akataura mari pasina light. Zvemurima zvinonetsa izvi. Zveusiku zvinonetsa, enda pakachena. Alright, saka maswera sei maShemarians? Manje iyo nyaya yekufambisa unotisa pane nhamba dzacho dzawanyora. Alright, it's fine. Tanga tichitaura isusu kuti kuno kuSouth Africa kwakaita $95. Tinotenda nevabvisa mari kubva musi watakatanga. $95 plus 830 yakabuda iko paUK nenyika dzakakomberedza plus $800 yakabatanidzwa naShero nedzimwe nyika dzakakomberedza. If kuno kuSouth Africa kwangu nedzimwe nyika dzakakomberedza. Kwangu include Canada neAmerica. Side kwangu include Canada and America. America neCanada zvinocheteri. Because reason yatikuramba tichisimisa. Wait, takanganisa. Andina kusa mari yaBhudimatso $50. Oh my God, Ed. Iwo Bhudimatso vachatauriwa pa haisi kumauyuka iri kuWestern Union haisati yabuda. Okay, saka oh my God, sorry. Saka plus $50. Saka namba yareviswa. Saka tichibatanidza zvakaitwa kuSouth Africa nenyika dzakakomberedza, we even got support as far as Congo Brazzaville, you know. Takaenda kuUK, Sister Eunice can be a testimony kuti vanhu vakabuda. Nekwaakutaurawo Shero kuti vanhu vakabuda maUK, America, Canada, ndo vaisupporta Thailand. Pana handikubvira ma-details right now, saka I think ichawedzera a little bit. Alright. Saka apa guys, we're almost there. We're almost on $2,000, guys. Muziva. Tatodarika takutoita times 2. Mangwana China, saka yaisati yaita here yako haisati yakutoreka. Andisati ndatarisa ndichatarira, mina nditotarisa ipapa kuti yapinde here. Ndasati ndatarira. Kana yaita and then tomba tangu nhingerikena and then tochistopa vanhu. Dai kasvika pa 2,000 guys. Apa tatopayekera mina tione ndiende kubhenki kwangu ndione. Tinogona hedu kutaura zvibotswa. Mwari dai kasasirewo isatapinda guys. Alright. But nekuwanda kwayaita zvayo haisisina nzira yainotadza, inosvika ichida isingadi. Days atakaita Monday. Saka toti Tuesday, Wednesday. 2 days. Maybe mangwana kana kuti Friday yachoni. Mangwana Thursday kana Friday makusendo vandafuma nditumira ikangopinda. Iwe. Jesus, saura tinzwi. So takabatanidza dzose including $50 yanga skanganikwa inoita 1,775. 1,775. Kana tichibuda muzviuru zviviri which is 2,000 kuti tisvike mu2,000 tangosarwa zvedu ne225.
25 kuti tisvike Guys, we mu2000. can do this. We can do this. Inini mire timbona. Tatizo ndinechi inini ndakuisawo $5 inini yakuenda pa ndakutopa $5. Saka tane plus ita plus $5 inoita mari inini ndikutopa $5. 78. 1700. Saka sawa nemari kuti tipine mu2K guys. 220. Exactly 220. Ini ndikubvisa $2 ndikubvisa $5 yangu kuwedzera apa kubvisa ka5 aka kari kusodedza ka5 ungonzwa kuti 5 asi kunyanzoita Saka tane 1708 plus ndizvo wakakombe chokwadi. Mana we are all kusara 200 tikweni kumukuseki ndambotukwaga before life zvakadzi nyaya yako kungonditi sisi uchiita zvisina basa saka ndashotwa nyaya yako yabva kupi. guys kusiriwo ne220 guys vanonzi sister Rose veveka vazokubate here akutovatsvaga kuti vazokubate here. mheno pana handinhingiriki naye zvinezvi handisi kuziva kuti ndiani ipamanzoti ndiwe here vanoti havasirivo kana varivo ndichazoona pareference because ndangovatisa ireference zita renyu saka ndichaona kuti ndiwo here. pane mumwe ari kutonditumira izvozvi. Guys, we can do this. We can do this. Radio yangu iri kupi? Ari kukutumira kupaypal. Aiwa kwamuri imi maruda madetails enyu. Okay, because PayPal chivharisa madhesi acho anozonyanya kudhile. Ndikazopinda mutauni kumasero kwazvizofamba zvakanaka. Mire radio, where are you? Tichingomira kusvike pa $2,000 guys. We can do this. We can do this, but ndasi ndenge ndakati garei. Veva varikuda kuti tisvike pa $2,000 kubva kumachemarians. That's story izveni ndamboda kuita mwana kwayo but zvichatoramba. Ndanda kuita mwana kwayo zvisingatomboiti asi apa parikuda kumboridzwa karedhiyo kuti tisvike pa 2K. Guys, we are almost there. We are almost there. Inini ndini nhasi ndatanga kukanda ka $5 kangu. Uyai guys. Uyai tasava ne $220 guys kuti tisvike pa 2K 2000 iri kuinda kuna baba namai vatapiwa guys. Takatanga tisi pa target ye 1K tasava ne $220. Ndikandoti iyo I hope hasiri yauya kwamuri futi iyo tokona kuti tiri kufarira 1% kapamwe atouya kwamuri kare guys kwasara $220 kuti tingosvitsa tingobva tazvivharisa tingobva tasetaisa signature guys. Excuse me zviriwo nhasi handina hangu energy asi dai handine energy ka handaitambira 200 ini moziva ndogona kungozviiteni. Yes, where can I donate? Hazvinei hope mina tikupe case mina ndidzime kamera ndiinde kunopfeka chikabudura changu chekutambira mari toni titambire 200 isvike izvozvi nhasi palive apa. Mirai tione ndiise madetails angu. Mirai nditambire $200 regai titopinda pabasa tivate tasvitsa. Mirai tipinde pabasa right now. Guys, matondipinza mumodi matondipinza mumuchiki matipinza muchikinuro. Mirai ndiise phone number vari kuda madetails kudonata tisvike pachi plus uri kuramba kunyora sei sari ndidofo zvinaya mwemwena ndikuda kuzama kunyora kuti plus ndakubaya laptop instead okubaya phone plus 669728190028 chiere no ndikuda imwe yachoni isiri kushanda plus 66800915372 plus 66800915372
Alright. Regai ndisimuke ndiende pauyu. Sorry. Oh, sister Rudo Marwadzo vambopinda. Hello, sister Rudo Marwadzo. Hi, Shema. Kuri regai ndimboekera. Regai ndimboenda pauyu ndibvise kamera ndakupfeka zvikabudura zvangu zvekutambira naye. Hi, my Shemarians. Taurai. Ndangopinda zvangu kuti nditi thank you very much to those who are contributing to Tapiwa's family. As you have remembered this family in times of their trouble, may God also remember you in time of your trouble and in time of your happiness. Thank you so much. Bye. Thank you. Thank you, Sister Rudo. Thank you. Bye. Thank you, sister. Speech. Ndichipfegadzira zvikabudura $200 kuti ikwane. Zvarasikira umo. Mavizere sister Eunice. Ndikupisi kumboita ataya. Aiwa pfeka chikabudura. Saka saka aiwa nditina shari kundigadzirira ningiri ndega ndimute. Okay. So gadzilise tione. Sorry, I want my neighbor. I feel sorry for them. Namba dzangu idzo handiinde pachirongwa titambire $200 tiisvitse tingoda 200 chete kuti tisvike pa2k tobva tavharisa tobva tabhureka karekodhi. Right. Chikwangwani changu manje handichazi kuti ndakachiisa pai nozoonekere. Right. Chikwangwani changu chazi kuti chiri pai. Netione ndiinde pauyu. Unazotitumira message here. Pane munhu wandasiya wandapindira uyu kuti unondibata apa ndofunga asati andibata ndisikuona message but ndakumbofana kudi kuridza zvangu radio yangu tichambira 200 but yakuenda kuna either kumbi kana kuti uyu no sanda connecta. Zvambozvifunga kuti muzora nhasi ndichatamba radio. Mari wewe madhindindi wewe madhindindi wewe madhindindi adhindindi unenge wandibata. Mirai tione titambire 200 iyoyi. Iwewe uda kundinyadzisa. You want to embarrass me in front of my ancestors. Bluetooth pairing successfully. Yes, handy 200. Tirikuboda 200 chete. Sorry, Jenny Manevers. Sorry. 200. Kumende guys. Wewe. Yajianza kuitambira 200. Jesus Christ. Oh, wait, details. Mina ndipewa details. Mina ndipe
Tipe you my details. My details, guys. My details. 200. We are targeting $200. Kuti svike pa 2,000 US dollars. Aiwe zvangu. Kanitotsvaka chigubhu chemvura. Yes. Ichitaka kushanda. Maneighbors ka. Nguva gashina nokoti ndakakumbira registry in advance kuti sorry izvi. Sunge do. Ndatokumbira karegera. Ndikati sorry henyu chambotambira $200. Uona manje. Tambira 200. Ndapinda. Who be this? Oh, Sister Eunice. Sister Eunice mukupinda netuba device. Tinasha ari kundigadzirira iPad because mamessage ari kupinda pafoni saka ari kundigadzirira zvawaitaura zviya. Alright. WhatsApp web alright iripo. Ngatiri dzedu radio. Ngera mire kunyanya kurova zvinhu dzadata pautamba. Right. See. Kana ndadzoka basa zvinhu zvacho zvakarongedzwa saka nditogoziva kuti zvi Tora shamwari. Vaka 200. Tiche Guinness Book of Records. Escapula já isso. Escapula já vai donation. Começaram por um primeiro. Vai kugadzira kamera yangu. Chikabudura chemadonation chete. Hakuna mungu kwatinoenda. Kuri kwade madonation. Chitobira zvekuseka. We say, in no attention. Yes, seriousness. Can't jump that as you best. Don't take us from there. Let's stop from so. Right, we are doing it. Let's copy. Come so. $200. Oh. $200.
Yeah, na moto. It's too soft. Guys, tungoda $200. Kutishike muchi mu $2,000 for Tapiwa Makore, guys. Papereke. $2,000. That's all. Where's the number? Where's the number, John? Okay. Is he only that? What is it? Oh, yeah. Ndandokumbotsvaga kuti kompyuta yangu ine manyemwe kungoenda pashema TV inoita kunge isina unyatsonzvingero. Sangana pamwe girlfriend neboyfriend computer yedu. Yako ichi ES here because kana dzine mutupo mumwe chete dzinogona kusadanana. EHP. Yangu iLenovo zvinogona. Unlike pose attract each other. Zvakaoma. Unozoti vanhu vacho vanobudisa mari but vamwe vanoda kuisa inonzi chi-Instagram, MoneyGram. Vanogona kuisa. Ndakataura kuti MoneyGram inopinda direct muaccount mangu. Saka kana vane vanokwanisa kurova MoneyGram iyoyo mogona kuita direct zvayo because yagara inongopinda. Saka ini transaction yanchaita nasister Eunice inonorova direct naSamora. Saka ndinenge ndichingotransfer from my account which is gonna be fine. Even dzimwe dzandaverenga dzedze ndichangodzisa muaccount mangu. Tozopedzerana nasister Eunice kuseri kuti zvakamira sei. Saka vanokwanisa kuisa mari paMoneyGram, yes. Yes. Mashema TV, Shemarians, vana masikase. Tiripo pachirongwa tirikungoda kuti tikwanise $220 tichingosvika tichifamba zvakanaka tichingoti famba zvakanaka Tapiwa. Mari komborera Mashema. Mari komborera Shemarians. Vagobudirira vagoshingirira zvigovaitira vachipachukira ndezvaMwari zvakamboma asingazviti sei zvakatoitika ende tinongosvika. Takatanga tichiti tikuda 1,000 takasvika in less than 2 hours. Nesuno tiri pa 1,780. Tamboti tiibatanidze iite round figure ka inongosvika ine chiremerera round figure. Zvakaomana. Mari komborera tese Mari komborera
Kumborera veseredza vagobudiri zvichivaitira. Zvanga zvakaoma asi tinosvika tichifamba chete. Ayaya, famba zvakanaka, famba zvakanaka. Zvakaoma shero, kabva kapera kasong kacho. Zvakamboma. Tangidza kamwana. Tatochinja regalia tatosirious atatombodi zvekusenga. Tikutoda kutoirova 2K iyo nhasi. Nhasi chaicho. Zvinhu zvangu zvandaishuwira zvakuita nasunotareku Mwari komborera komborera Shemarians agobudiri zvigovaitira agopfachukira zvichivaitira. Zvingoti Mwari komborerai pakabviswa nepachabviswa nei. NdezvaMwari izvi, ndezvaMwari. Zvakaoma sheri. Zvishoma nezvishoma tichisvika mu2000 takatanga tiri isusu tine target ye$1,000 tikasvitsa $1,000 in less than 2 hours. Nhasi uno tiri kuita census yemari tiri $1,780 tikati aiwa ngatingoendesa iri round figure mari inoremekedzeka akomana. Zvakaoma. Anditoni. Famba zvakanaka, famba zvakanaka. Tichazonana, famba zvakanaka, famba zvakanaka, tichazonana. Oh, I think it's Sister Eunice. Ndio namba washimba ndakuanza Sister Eunice. Famba zvakanaka, famba zvakanaka, tichazonana, tichazonana. Hello. Shemarians, Shemarians, yeah. Hallelujah. Yes. Those are all right, thanks. Kuno kumbi na shema neMashemarians ese kune 40 pounds. Ndawana 40 pounds. Pana isa 20 pounds, pana isa 10 pounds, pana isa 10 pounds. In 40 pounds. It's a song. It's a song. It's a song. You don't you say so? All right. Tichicalculator, tichona tikasarwa nemari. All right. Chopad. Saka ifite nereti ya nasi $50. $50 and it's $50. 50. Yeah. That's what one Mary. All right. Saka 13 1,708 and it. 1,708 plus
plus 15. Zakatane 1,830. Tasarwa ne-170. Ndizvo? You know, guys, when I'm not down, contact ya kumbi ndipe contact yako ndise hapo. 065. Plus 27 65 186 88 58. Right, 58. Continue on the radio. Imba. Anditi. Mhm. All right. So kuna vachangotibata tiri kungokontinya nenyaya yedu, tiri kuchema mwana anditi 1000 yatanga takaema takati tisemashemarians tinozikanwa nekubatana, tikati tobatanidza 1000 takaibatanidza in 2 hours and a few minutes. Kubva musewo mareta ari kungofamba tapa 1830 ndizvo. Saka tangoti tingoendesa iri raufika handiti. Rega ndimbodaira call pane iri kupinda +1 pano. All right. Oh, Tapiwa. Tasarwa, sister Eunice again, tasarwa ni mari. Hello, Shero. Tasarwa ni mari izvozvo. $170. 170. Takuona. Guys, we are almost there. We are almost there. Ganimbo mute kumbi ndimboisa dzekuno. Ganimboisa kumbi ndimboisa yekuno kusongo. Takutosvika 170 ndo yatoda kutambira kuti isvike. I'm praying, Sister Eunice. Sister Eunice, mukudizwa? Ndikunamata kuti macharges vachakutumira ikokoko. Dai tikangoita kana tika 2 something so that zobata nemacharges yosvika iri exactly 2000 handiti? Plus zvino zvakuzodependa kuti musi wandinozoendesawo rate inenge iri papiwo saka. All right. I'm sure zvinoita. All right. Ngatimboisa iyi. Tomboda something chakata a little bit slow. For Tapiwa. Oh,
Sikuzoti kumbi adzoka here. Ndiani sowini nani? Kumbi kumba abva kubasa pamwe akutombodya. Tapiwa unodiwa, tapiwa unodiwa. Tapiwa famba zvakanaka, tapiwa famba zvakanaka. Tapiwa famba zvakanaka, I tried my best. Kuimbawo hatigoni. Handisi hangu dzandinogona kujibirika. Handisi kugona zvekuimba. Timboona. Tione kuti any update? No. Right, mina Tingori ipapo. Pane vanhu 2 vauya kwandiri, haminoti ndo 2. Ndati tingori ipapo pa 1830. Pane vanhu 2 vabva kwandiri, saka ndikuzwa kuti mumwe wacho azosvika here. Ndikuti pane vanhu 2 vabva kwandiri, asi kuzwa kuti mumwe wacho asvika here. I think there's then pane mumwe ari kuda kutumira kumbi. Let's see kuti vanoita zvakadii ikoko. Ngandimbofanira kuridza radio. Ngandimbofanira kuridza radio. Neposta rangu. Guys, tasarwa ne 170 guys. Ndokuti ndigare pasi handivati nhasi. Saka patafana kuchinja, tafanya kuti 2K. Ndinzwirewo tsitsi guys, ndokuti ndigare pasi 170 US.
People say for numbers. So mira ndibodzokera ndipeka announcement but kachiri process ako but kari kuita mira kunita siko nochidodzorera. Just hold on. All right. Right. So I want to kukwadza shero. Ndafonerwa inini ndafonerwa inonzi iyo +1 kwete +4 +1 ikanditi Pumbi, I'm so touched. Anonymous Pumbi, I'm so touched. Unoziva wedire kuti I'm so touched ka harisati ramboita meaning hanzi I'm so touched kwandiri ndiri off zuva ranhasi ndakaneta but I've always been motivated ndikaona Shema TV and the initiative we are doing sepandiri pandiri papa I cannot help it but just stay kuti ndiri kugara mumba ndiri kutobuda izvozvo ndiri kuenda kuMoneygram and ndiri kuda kuti ndipedze kuvatumira madetails because akaita ikushedzerwa pafoni ikazopodza nespelling hazvibude but ivo kana hanzi zvone unodzikaunta kana dzahecha hadzo but vandipromisa vakati kupi ndiri kutobuda I'm driving as we are talking ndiri kubvisa $100 saka tichangoimirira kuti isvike saka ndakutoseva nhamba dzavo. Aiwa, tokofana kuitambira nyangwe iri muzhira ichidriva kuti iende. Iyo, hanzi, atiitambira 100 euro. Are you ready? Tarisa muna ku South Africa pana kutsvaga iwe muna ku South Africa. Chimboesa yako music. But I'll text my details. So recording text address. I'm gonna say American chiba huko dzini. Ndikumba ari kubreak ere kanti device rangu. Ndikumbi. Okay. Saka ndikude ndidzoke. Mira chesa chinzwi. Taura kumbi.
ndiri kubreka ka pane chisound chiri kubuda ndiwe kumbi sendidzoke like raizviita futi musi uya uya asiri pachaja haisi ye pachaja avo vazouya vauya ndivo kava vasachireva kava ndivo nditi ndikirikini vanonzi Rose Kazururu tasai message ndazokuoneka mamuchitumira kurong page but ndazoresponda iko ndakupai nhamba dzasister Eunice ena munotasa kuinbox kwenye menaiona havana kundibata here ko metoni amen tikanditarisa kana maona 2 it means they're supposed to be 3 ivo vanonzi Rose avo then 2 for me 1 atondiudza kuti aita kare then this one has kuzoti akupai here then nasister Rose saka mira tigona kuti vanokubata here we are almost there hatisi kuzozorora guys hatisi kuzorora kusvika zvaita zvakamakore guys tinoitambira chete tichitikamboateni akatoisa saka anga ine madetails angu asongonditeksitira kuti ndaisa akatomboisa saka aisa fukuti saka handifunga kuti akukumbira nhasi because anga ine madetails angu kudhara pane atonditizonipa mwanga amakangamwa because aisa ananditumira message zvozvinoteni no uyu Rose aisa azoisa izvozvo bora itiri so I think uyu mumwe wacho uyu asati akubatai uyu I think uyu asati aiwa it's fine izvozvo fine all right avo sikaini andibatai begi kotatiwa famba zvakanaka tichazoonana famba zvakanaka tichazoonana inozo painosvika manje patinenge takufamba zvakanaka apa pane pakachinga famba zvakanaka tichazoonana famba zvakanaka tichazoonana famba zvakanaka mira tibatei panhamba idzo ana mandizvidza tibatei panhamba idzo kumbi oroekera kana uri kuma +44 tibatei panhamba idzo ndokupai madetails asister Eunice kupaypal chat accepted because takavharisa saka makungoita either mawestern union kana kuti mamanigram kana kuita mabank to bank kana uri kuma +44 hanzi kumbi check your up batei panhamba idzo I'm coming
coming back in 2 minutes. Ndasiya zvinhu zvakadaro. All right. Nandifanira kuisa hangu kwangu. Mina ndi Sister Eunice. Pana Isa ngona ari kumateresi zvake ishamwari yamera saka andisira futi mari saka iri kubreak. iri breka. Ndakunzwa anzipindura ndati vanhu avo ngavandibate panhamba idzi dzatapina ndapina madetails saka ngavandibate ndakatobata foni yangu ndikutarisa kuti varipo here vari kutumira handisati ndaona anything saka avo ndaisa ndapina nhamba idzo munotibata ipapo. Taurai Sister Eunice. Sister Eunice mukundinzwa? Ndingofanira saka uri kubreka. Oh, ndiyo ndiswape wifi yangu kuti yaita mayasi. Ko izvozvi Sister Eunice makundinzwa here izvozvi? Makundinzwa? Pane mwaisa. Ndiri kukunzwa. All right. Wandi kundibata kunoku. Anonzi uyu pane vanhu 2 vari kuda madetails. Ana mandizvidza anonzi Munya Chipoterwa ndibatei pamadetails ayo. Pane mumwe izvozvi wandabva kupa madetails. Mira tione. Wait a second guys. Tione kuti ava varikuda kutikandira zvibhirigedhiya zvakadini. Right. Mira tione 1 second. Ngatimboisa 1 kasong. Uenda mumute akauya. Kumbi uri kufinyamisei? Idza radio. Pana ari kunditextera hanzi alright asati andidzoti nditaure zita rake but anditextera ari kuti then pane andisira 100 rand mira tione mameseji ari kupinda. Pane andisira 100 rand akati iwo kombi 100 rand izvo zvikapinda 100 rand and then pane ari kuda mabanking details. Vapa ndimboridza karedio zvangu. Vape Ndimbotamba zvangu vanoda madetails tibatei apo panhamba idzo. Tibatei panhamba idzo.
Look at my unmute here, guys. Jeez. I don't wanna unmute. Huh? Imbondi mute Sharon ndiri kumbotaura nevanhu vari kuda madetails. All right, mute. Kumbi. Many. Kumbi. Ndimute but manje nenda peds. Sika galikusiya ulipo. Ngakungofila lonely. Ngakufila lonely. Adibotsa uthi. Mina ndimboona toni. Kuti hakuna here vamwe. Kunokupani madetails atesa apa ndikuziva kuti vanhu vari kusenda kupi. Asi ndaona anything. Tumira ku inbox timboona kuti how far. Let's see. TV. Inbox Ridzisa shamwari volume achikuzwa. All right, ndiri kutsvaga nini kuti ndoita sei kuti ndiconnect. All right. Ini kan nditoma soft ya. Sandika. Kandivaisire malingi umu. Pingiri ndira kumbina uyu guys. Ndira kumbina Sister Eunice. Chingomira kupinda mwe ndira kumbina Sister Eunice link. Hoye, ngandirize radio ndiri ndega zvangu panapa. Ndichimbomirira vanhu vane ma-updates vari kutumirwa kwavari. Ini nhasi handisi kutumirwa. PayPal takavharisa and we are praying kuti Mario isvike vanimboisa ichichi. Tapiwa. Takatanga tipa 1k takutageta 2k. Hey, how far now? Yes. Sister Eunice, anything? Aya vangu ndapa vanhu about 3 ma-bank details because vangu vava vachiita zvekufona saka ndandisingada kuti vozoningirikeni. Alright, iripo.
Kumbaudo, are you okay? Kumbi, wakamute. Wakamute and dioxide kwawi. Hanzi? Ngari kuita sign language. Hanzi? Hanzi tenderera. Ani wari kuti atendere. Mlandi ku remove upinde futi. Hello. Sister Eunice taura chinzwi. Sofa ndakamirira. Sofa ndakamirira vanhu vakuru. Mafreezer. Dada kunzwa muchitaura mafreezer. Mafreezer Sister Eunice. Sofa ndakamirira vanhu vandapa. Sofa ndakamirira vanhu vandapa maningiri. Bank details. Ndova ndakamirira sofa kuti vaise ndangovapa hapana cha. I think mai vangu vanga vachibifonera saka yange yakata inobva yadzikisa volume. Mina ndimbomwa mvura guys. Ndanichiti sofa ndakamirira vanhu vandapa maningiri. Bank details kuti vaningirikine. Kuti vaise mari. Because vamwe vava vachiita kufona saka ndandichimbobva paningiri. Alright. Mina ndimboisa kasong timbone. Okay. Alright. Ndise kasong. Andambofungwa ndasi kuchashanda ka. Andina kumbofungira kudero. Kuti akatozosvika kuroses. Akanimbesa iri slow. Tapiwa. Famba zvakanaka. Tapiwa. Zviri kufamba here uko? Yes, ngatimbobira kuzotaura. Andibvise nhamba tiyazotanga.
Yapera song. Oh, yapera. All right. Saka ezvinezvi tine handiti taita 40 pounds. 40 pounds takasvika pamari paya. 40 pounds tikasvika pa 1,830. Chokwadi. Ndopatiri ka. Saka pa 40 pounds tane 20 pounds. Saka pa 1,830 dollars. Rega tichiti plus 20 pounds. 20 pounds. Apa ndiri kuita nerate yanhasi. Imari kunoku iri kuti 24 hamene ikoko. Kunoku 24 aiwa kunoku nhasi yanga isipapo, nhasi yanga iri pa 1.25. Okay, so hello. Mira ndonoti pana isa ndoda konoti. Saka miraimbo kumute ai ndimboridza radio zvangu tichitambira vari vabvisa. Number down my steps. 1, 2, 3, 4. Kick. 2. Lock and kick. Ta ta ta. Aduh. Vanenge vafurisa ka. Ora varipo. Ndapita manje. Handaombofuriza. Oh. Ndiri kumbi gara pasi. Gara pasi. Wakauleta tane mari. 1,000. Pepe anti pa 1,800 and 30. Radio. Ndova tazobviswa 20 pounds. Saka 20 pounds yacho ise kumayusa. Mati rete yenye koko iri bachi ngati tilene rete kwa mu. Handaofuriza shero. Avanombo frisa. Aiwa nakumbita
nakumbi tari chinzwanana iwo hameno device yako ndiri kukunzwai but makafreeza imimi face yenyu. oh all right kumbi wati futi sister Eunice. Hanzi budai mudzoke. Because vato blank. Vato blank. Ameno zvaita tablet yavo. Alright, like timboona sister Eunice. Saka ndanchiti tapedzira tine 1830. Taedha 40 yayi. Saka pane vamwe 2 vabvisa 10 saka tane 20 pounds. Saka 20 pounds chiisa kumayusa kuno kureti yanhasi 1.25. Check up. Let's see up. Okay. Okay, pane mumwe ari kuda madetails enyu. Regai tivape vari ikoko kuma +44. Right. Pane mumwe ari kuuya kwamuri sister Eunice. It's okay. Sister Eunice. Yekoko 20 pound yacho macalculator roti imari standard bank. Aiwa ndiwo uri kucalculate. All right, it's fine. And pane dzimwewo dzapinda kuno saka ndiri kungoda kungogara ndisina kurasika. Papinda 300 rand. Okay. And then so Ndikanimbotidza sasecho. Iza kundiremera. Rineivo. Ati rine zvinhu. So it's $25, okay? $25. Saka 830 plus 25 855. Saka tane 1,855. Ngatinzikisei $5 sister Eunice. Pamareta. 1,850. Yes. Saka tasawa nemari. Tasarwa kani 150. 150. And then kunoko answer. Kunoko kwaizvo nisvo. So marathon yaenda kupi yauya kuaccount kwangu 200. So ini ndine account ndine ka e-wallet kanini ngiri kine account saka ndiri kubatanidza iyi yauya muaccount yakanzi i200. Then kune imwe ndoda kuona kuti 200 iyi yauya kuseri haisi riyo here yakafanana neimwe. Yeah, hold on. Ndoda kungokonfirma kuti handisi kuverengera dzinenge mari 2 dzakasiyana idzidzi. So rega ndida iso. Yapinda izvozvisi i500 because uyu munhu aisa kuaccount yangu iyi yakanzi RO and then iyi yakanzi ndiri kuenda kuseri uko kumamessages kune imwe futi 200 yakanzi chakadaro and yapindira ku but imi chimbo inini handina munhu wandakambopa nhingirikini
handina munhu wandakambopa akaunti yangu yestandard. Mari yako asina naikubi. Sokumori kana waitaura nevanhu vakuti uzive sei? Nai. Munhu handisira mari because iyi standard iyi. Sawo kuti pane mumwe munhu angokuisira mari yedzinga unoziva kusira kustandard. Because handina munhu wepashema wandakambopa akaunti yestandard saka handichaziva. Pashema usatiudze nyaya dzako dzekustandard. Tiudze dzedu idziso. No, ndosaka kandikukonfusika handireceive kamari yachona saka ndiri kutofara kabisira. But all right, fine, ndine 300 iri confirmed. Pane 300 iri confirmed. Iyi hameno kuti yarasika ose. Munhu wacho dai akangorasa. Chicalculate 300 iyo standard wosona zvekuita nayo. Munhu anga kungokuisira mari wakavarayirwa. Isi posta rangu rauira ndarikanda kupigezi ndakanda posta rangu ratapiwa. Kona ndakuda kuti 300 yacho $dollars mangani. Ndauda kuti $18. 300 rands $18. Oh. Okay. $300 rands $18. Wow. Nerati anasika aditi kwete metcash rand kana kuti ise pa 17 ioneke saka ndoisa pa 17 saka tochi 7 6 saka ya 1800 saka ya 1867 pane vari kundibvunzawo 65 pa 65 1000 chinyi aiwa tatatoidzikisa mama idzikisa tatatoidzikisa alright saka mati chii tapa 1000 nechi vari kunyika dzakanda 67 67 1867 alright mira ndimboexplaina kune vaya vari kushaya kuti sei tiri kuti dzikisa we know kuti pane dzimwe uyu patiri kuti dzikisa ka tichatransfer yoenda kuna sister Eunice pachabatwa mabank charges ndosaka tiri kuti dzikisa kudaiwo so then paichasvika kuna sister Eunice pamwe ichasvikana nedifferent rate but tichadzoka futi tichizokuradzai kuti yazonyatsa kusvika iri mari ende futi kuzimbabwe kwachoni yanyatsa kusvika yava mari because marate anosiyana ndosaka tiri kuti ndaadzikise marate isusuwo tive safe isusu panapa tive safe pasazonzi takabvisa mari yakati sei mari iyo yakasvika yakashota because inini ndichatransfer mari yobatwa macharges newestern union handisi kuzwa kuti rate ichashandiswa musi wacho ndichatransfer imari handizivi then kuna kumbiwo futi achaendesa mari yobatwa futi nemacharges saka handiziviwo kuti isusu tese tichabatwa mari saka tiri kuti ndatidzikisei uyu dzachoni dzese ndoba tiri kuti dzikisa kuitira kuti pasazita pamuromo vanhu vati atakabudisa 2000 saka sei yakazosvika 1900 something saka tiri kudzikisa pese achabviswa pamari iyoyo anobviswa pamari iyoyo ndopa ichabviswa saka tiri kumba tidzikisai saka papa ndaiti dzikisa $5 dzikisa neuyu kuitira kuti nyange ikasvika yakawandisa ndaisvika yakawanda but isusu tichabatwa mabank charges saka imari dzinenge dzakuzotecheta kuzobvisa kune dzedu manje saka panenge pazoipa mwaona manje saka tiri kushandisa marate tobva tamadzikisa because hatizivi kuti musi wacho zvichadii kana ikangoendewo yakawandisa we are praying kuti iende iri more than 2000 yachoni marate asati dhingura isusu saka ticharamba tichitaura nyaya yemarate iyoyo macharges tiri pa 1867 handiti pana andisira £20 just now saka toti plus £25 plus $25 toti plus $25 yes so yes ndiri kutsvagwa kuno mirai ndipindure message iyi
Zvinhu zvangu zvaipa nadono. Zvinhu zvacho zvaipa nadono. Mira ndibva ndati kukoyo afterlife komborerai vana. Kumbe ndinoda kugoimba ndini. Imba. Sakatane 1,892. Isei pa 90, Sister Eunice. Besides makoma, isei pa 90. Alright, Sakatane 1,890. Yes. Sasa tasa wane $110 US. Hansi uyawa ne chamba chapa hotel. Yakanetsa so apa manje takazoti ichirira ndava ndatoitawo zvaitwa pajambanja pahotera pachona. Unosa kukurukura unga wapotswa. Anyway, imba tinzwa ngochiimba Mwari komborera. Ndiri kutsvaga kwandaisa masong angu aya ndandichimboimba. Zvinhu zvacho ngandinyatsesa Tapiwa. Zvinhu zvacho zvaipa zvanaka kunavo inini magona mabvisa mariwo. Mwari komborera. Mwari komborera. Mwari komborera. Hello? Komborera vanhu vese. Mwari komborera. Komborera. Mwari komborera. Komborera Shemarians. Mwari komborera. Hey. Wazi na Monica Ndoro wazi namba yani. The Sister Eunice. Mira tikupei Monica Ndoro. Mira ndikupei namba dzachoni. Mira tikupei. Mira ndikuisire ma details angu. Mondisendera apo ndobva ndakupai namba dzani. The Sister Eunice. Ndokupai namba dza Sister Eunice. Munondibata kuseruka. Takutoishisa guys. Takutosvika takabva kure. Takabva kure 2K. Anambozwa kuti Shemarians mune rudo dai. I didn't know. In the name of Jesus. Andimbotamba radio. Atimbotamba. Namba dzangu idzo ndibate apo. Nandiconfirm kuti ndizo here. 66 is 915372. Yes, ndibate ipapo. Guys, tasarwa ne $110. Tasarwa ne $110. Tasarwa ne $110. Tasarwa ne $110. Tasarwa ne 100. Wait. Guys, just about 2 hours. Nasi zvanga zvakashata. Nasi mabakaipa. Nasi takubata ikwiyo guys. Pasara 110. 110. Mratuone. All right. Kuti tisvike mu 2K guys. Kuti tine tononzi close the doors and open them. They shut them again. Singe tata shut them. All the doors. Singe tamaita ma shut them. All right. Cool is. Mratuone. Let's see. Pana usada pindu here. Uyo ndamupa izvozvi Monica Ndoro. You can send me a message. Ndakata sapa sandaona. You can send me a message. Ndikanimbonyora ndimboisa kasong tione. Chimboti turu. Tichambira $110 kuti tisvike pa 2K. Tiri kutoda 2K nhasi hatikuvata. Nyangwe ndikavata na 4 AM. Chiro tasvika $2,000. Ayo toda iyi. Ma? Sikamai. Pane vabvisa papamberi. Hold on. Okay. Ndiri kumbono answer call.
ndine koya ndikumbonoansa ndikudzoka. Ndezvemari here kana kuti ndezvako zvako zvemutono? Ine chibrigadier dai matonyarara zvenyu ndikudzoka. Bye bye. Hello. Sharo. Pane vabvisa pasofa yatinayo, pane vabvisa yatoverengwayo kudhara anonzi Shumirai Masuka. Abvisa 10 pounds. But yatoverengwa kudhara vamwe vanhu handisi kutaura mazita ndendisina kunzwa kuti vamwe havasida kutaurwa saka iye angoti hamai ndezvake. Pana abvisa taiverenga hedu kudhara abvisa 10 pounds anonzi Shumirai Masuka. Shemarians. Alright, mira tikupei nhamba. Apa nhamba dzako ndingodzikangamwa ipapa. Mira ndiche so ndiende kwandakadzisa uko. Kumbaudo. But pane uyu mumwe mira ndipe nhamba dza ndikupei nhamba dza uyu. Ndipe nhamba dzenyu. Pane +44 wandikupa futi nhamba dzenyu. Pane ari kuSouth Africa. Kada jiri macontributor kupi. Tinoda kunzwa kuti muda kucontributor kupi kwachoni. Because tikutoita zve-instant paida jiri. Instant ndio yatiri kuita tovatazva kuti tavatatashitsa mari yedu $2,000 ndio yatiri kutageta saka tashoterwa ne$110 kuti tisvike pa$2,000. Paida jiri uruda kusenda papi mina nditangidze futi kusenda madetails pana kudaro kuSouth Africa. Mina ndiende kunotsvaga madetails akumbi. Mina ndiende kunotarisa madetails akumbi. Nhamba dzakandidzizive nemusoro ndiregereyo. Handidzizivi nemusoro nhamba dzake. Right. And they also search kumbi. Right, today vari kuZimbabwe vanosenda kupi manje? Vavaite world remit kwamuri Sister Eunice? Kunoko handifunga kuti kune zveworld remit, handifunga kuti inowanikwa, hakuna unless kana vachiita Western Union. Hakuna world remit yekuti ndinonocollecta, but isusu we can send money neworld remit kuenda kudzimwe nyika. Kunoko handisati handifunge. Mukuru kumbi aita haide futi handiti? Kumbi aiti kuzonocollecta, saka kumbi chiri isi kuna kumbi it's Western Union kana kuti MoneyGram. Tione 800 91 53 72. Those like kana nokuzimbabwe panonetsa sikamboiti takamboita futi issue panonetsa. Izvi manje zvezvangu zvoda kuti tikaita imwe event asi kwa mukuru Western Union vabvuma Sister Paida Jirika ndisenderei message inini panhamba dzangu ndokupai madetails aSister Eunice mosenda ikoko kuna Sister Eunice. Tione chimbomira kuti unza chibhegedhia chako titange tasolva panapa. Kumbi imbomira nechibhegedhia chako. Handikutaure. Mira titange tapedzera pane vamwe vakuZimbabwe vada kubvisawo. Vanozotango vasaririswawo. Bye, enda out. Handikumute. Mute. +66 80091537 saka Sister Paida Jirika ndisenderei nini nhamba yangu ndobva ndakupai madetails aSister Eunice movaisira kuWestern Union zvinoita ndikandimboisa kasong guys. Naka zvaita Mwari komborera imashemari yenzu Mwari komborera
komborerai vanhu vese zvinhu zvavo zvaita vagona vabvisa zvinhu zvedu zvanaka tasvika 2000 Kumbichitaura zvakwaida kutaura. Ndofana kungoimba. mboimba Anogona Alright, kuimba ngatimbo- kumbuya namashuwa tanga wataura. Famba zvako Tapiwa. Hazvina zvinhu zvaingeto. Famba tichienda Zvaita shero, zvaita. Ndimbomira pakutanga ndaona vanhu vari kutisendera mameseji vaive vari kuZimbabwe hatisida kusegregeta vanhu. Ndimbomira rapasimba takumirira kuZimbabwe. Tapiwa, tichasona, ngerimwe mazuva, famba zvako Tapiwa, tichasona, famba iwe, famba, Tapiwa, famba, tichasona, ngerimwe mazuva, hazvina tichasona, tichifara tose, tichitanda tose, ngerimwe mazuva, famba. Shaita shit.
Thank you. Wadi kumbotita yakupesera inodiwa nevanhu iyaya Mwari komborerai. The emotional. Oh, sorry. This is a mute, hello. Pane ari kuti ada kuisawo 200 rands. Mina tione kumbi. Wait a second, kumbi pane munhu anoda kuisira 200 rands. Mina ndiise number idzo. Pane ari kuda kuisa 200 rands. Mire achikutsvaga munhu wacho. Mina ndiise uyu kangu kacho nevanhu. Munobata kumbi kana kuda marands enyu kuna kumbi koko. Tiripo, I think nhasi ndo patiri kupedzisa kutambira zvedu. Target yedu takasvika, takatanga tichida $1,000, but with the grace of God tazoti tisvitse pa 2K nhasi. Saka hatisatapuwa hedu final results, but seems as if mari yedu inogona kunge yazenge yasvika ku $3,000. Saka tesowo takungobatikana ndofunga kuti tanga tisingafumbire kuti tichasvika $2,000.
can't answer this now. Pane munhu ari kuda kusira mari. Answer pane munhu ada kusira mari kuSouth Africa. 200 rands. Tarisa kuti ndiani? Kandichita tatimbochinzwa kuti how far. Pane munhu angati kutsvaga wamubata here? Pane vanhu kutaura nawo, vamwe vandiri kungoudza hangu kuti mamwe maplatform haasi kunyatsondiitira zvakanaka, but vari kungobvumawo zvavo kuti mangwana vanongosota zvinoita zvachona. Saka ndine imwe mari nemapromises ati anopinda mangwana. But iyi yashero ikangotokliwa akutoitumira, which means kuita kuti tifambe nemadays. No, yashero ikangoita anytime ari kumbatumira, saka yashero inoita vakazosara vakutumira imwe yauya zvine zvaku. Alright, so yashero yakaiswa alright, yashero yakaitwa inini mangwana vanoda kuisa mari munoisa before midday, because shero kwake kunoedza kudhara saka kunenge kwatoedza kudhara, saka makaisa ameno kana pamwe inenge yaita, saka ndokupewo kusvika na12 midday kuitira kuti ini pane ndiri kubasa pandinoenda kulunch ndonocollecta mari dzese. Ipapo ndakatodzinyora pamaslip, then sister inisi nechibrigadier chaitwa ichi handichatokuitira iwewo remit, ndakutokuisirai ndenda kutokuisirai futi Western Union, because aiwa kuno kwakuna handitomboziva zveworld remit kuno, kuti kuno handisandambotumirwa mari kubva kuAfrica ichiya kuno, handitomboziva zveworld remit kunoko, handifunga kuti iriko. Isa Western Union. Ndichatoita Western Union because ndaifunga kuti maybe ndichangozongoisa papa ndichazongoiburisira kuPayPal kwenyu ikoko mozopedzerana, but kuno kukaisa muPayPal inoita futi mamwe madays futi ndingori nemari dzevanhu maakaunti hazvizoita, because ndenda kumira futi 3 working days kuti ichipinda munhingi mangu, saka ingoisa Western Union ndonocollecta macharges tiri kubvisa pamari iyoyo, tinozongodza vanhu kuti zvakafamba sei, saka Western Union ndongonocollecta ndotomba tangoita ningiri. Kozoti kozoti Sharon wekuZimbabwe andibata, saka tawirirana kuti anga achida kubvisa $20, saka ndamuti $20 kumapounds imari kumbi. Mati 1.25 karate. 125 by 20. Mati chimi. Mati pound ndori panhingirikini. Ripa so ishi 15. Mbere tingoita nhingirikini. Pepe ndanishandisa rate yenhingirikini. Ye pound not vice versa. So $20 kuma met cash. Ndongomisa kutamba chisongwani chekupedzisira chechibrigadier ndobva ndagara pasi makumbo angu akuti $20 kunoko iri kuti inhingirikini 15 pounds. Saka tawirirana nemunhu ari kuZimbabwe kuti instead yekuti aende kunoisa 15 pounds kuWestern Union,
tawirirana kuti ini ndakutora 15 pounds maakaundi mangu ndomuisira kunoku, and then mari yainayo ndichamudza munhu wekunopa kuZimbabwe. Pane kuti amboenda kuWestern Union ndonokolekta 15 pounds, ndaona kunge zvinoningirikina. Saka tawirirana kuti kunoku ndiri kumubhadharira 15 pounds. Iye mari yainayo yanga achida kunditumira ndichamudza munhu wekunopa kumba. Saka zvaita sorted. WekuZimbabwe abvisa 15 pounds. Inini ndine nyika yandofarira vekuBotswana vati vachandibatawo mangwana. Then ndine mamwe masista angu ari muno munyika yeSouth Africa vati vachandibata mangwana. Then iye yandandiconfuse iye ndazofonerwa zvikanzi aiwa unga uri right zvako kuti uwane 200 yapinde. Ingori nyaya yekuti ndaita transaction neStandard Bank but ndandichiisa kuFNB, saka ndazoibata nyaya yacho. So message inongotumira kwese kumabhengi. Ndo nyaya yanga iripo. Saka vandibata sisi vacho vakati aiwa usaita hako confusion, imari imwe chete. Saka vati zvavanoda kuitwa inonzi chi anonymous. Saka sister inisi mune imwe yapinda here? Iye zvino izvi ndine 15 pounds yekuZimbabwe ne15 pounds yekuno kuma +44. Pana promisa 10 pounds asati aisa, saka ndomboisa paside because azvita kuti ndiedhe mari yanisati ndanayo. Saka so far ndine 30 pounds. Saka pepe tagumisira tiri pa 185. 1890. Saka tikati rate yedu iri pa 1.25. Yeah, nhasi. By maisirwa 30 pound. 30 pounds, 15 wekuZimbabwe abvisa 15 pounds, koti imwe 15 pounds ndeyekuno. Pane umwe kuna promisa 10 but asati aisa, saka handichiita kuti ndiiverengere. Saka i30 pounds. So $37. $37. Saka toti 1890 plus tongoti 37 plus 1927 ndizvo kakumbi. Ndizvozvo 1927. Saka ko iyo yawanga uchinhingirikina yauri kutaura wanga waiedha here? 200 yen ndandaiedha. Rega nditarisa kuti hakuna dzimwe dzapinda here. Ndine imwe yapinda iye handisati ndataura kaya naichionererwa nayo. Kuno kwandina dzimwe dzapinda besides dzandataura kudhara. But ndine imwe yandisati ndataura. So ndine vamwe sister vangu vamwe so vandibata. Pamalini usati watora sister vako yapamalini? 1000. Ezvinezvi tine 1927. Ikoko kune imwe here kumbi kuSouth? Kochi brigadier chaunga uchichema chauri kunhingirikina wachitaura here? Handina maranzi ndataura. Tama $18 kapaipe 300 rand. Okay. Ko yekuStandard Chartered yanga isiri yedu here? No, yeStandard Chartered ko ndiyena ndichiexplaina kuti inini ndine Standard Bank. Saka pandinoona kuti Standard ndangoti yezvo ndiyana ari kundisira mari muStandard. But sister vacho vandifonera vakati vashandisa vaita transaction neStandard Bank. Then vachindisira maakaunti avapa
saka ndo maitiro akakuita message yacho so yenge saka yaye watoiverenga kudhara ndaiverenga vatonditsura zvakanzi dzungu tsikama saka ndangotaura une dzungu at least panadaro vatotaiwa dzungu itashoma ndakati no it's fine then okay saka yekustandard ndo chibrigadier chacho here chibrigadier ndinacho pane sisongo vekustates vandisira mari guys tasarwa nemari kuti tisvike mu2000 calculator ndimi nemacalculator calculator 1927 minus chi 2000 $73 all right kwasara $73 then sisangu vekustates vati vanga vakarara vakamuka vakati ini ndinochema nevanochema vakati unoziva kumbi ndabata ende ndinofarira chirongwa ende vataura zvakawanda ndosaka ndati ndaakumbobva palife paipai ndasiri kuita dzungu vachisira ivo mira ndinyatsotarisa madhii achona ndinozotaura pasiripo vati vachaita anonymous vandisira $200 saka zvavharisa vhara 2127 ndakagara pachikona foni yangu yapera chaja handisisiri handina pekuigadzika ndiri pachikona pane chaja It's okay. It's don't celebrate. I don't know when we will celebrate. It's fine. Yes. At least you know. Yes, somebody. Yes, somebody. Yes. Yay! Mira casero. Yay! Yay! Cha cha cha. Mama zvakanaka Tapiwa. Yes. Akomane. Yes. Yes. Hey. My Shemarians, thank you so much. Thank you so much. Thank you so much. We're inspired. Hey. Shut up. What do that, sir? There's someone is me. $200. 2,000. What a way, Cheryl. 2,000 and something. 2,100. 2127 saka. Hold on. Thank No, oh, guys. vanhu vari kundibvunza kuti maus ndosaka ndati karega ndichidzikamawo vatondifonera vataiwa kumbi inini handigone kukomenta handigone kuita sei saka
unogona here hako 1 minute siye message ndakati aiwa zvakanaka ndozvatinotarisira ndatozoseka ndakatotisistailisi vakatogona kati unokotochidzikama kana uchitaura at least unonzwisisa takubata tichizwa nasi kuzi ndikuzorora ndakanyatsa kuti yes hai tiswerowe padesa isingagoni nasintromaiti Jesus. Wasvonote ndanchichengetera nyaya zvakanaka handiti Aya, zvakanaka zvizvo. Tapiwa. Jesus. Ndambovungwa kuti ndasvika pa 2K. Never. Saka kuno kundoita vanhu vane vachida kubvisa voramba vachibvisa here Sharon kusvika yako yaita kana kuti tochingomira toita sei ngavabvisa zvina problem ngavabvise kuti pamacharges pepe ngavabvise okay kusaidi kwenyu takatovarisa pandinongounza mari yacho yese makutostopa totostopa kuda ichauya kana pane achiri kuda kungobvisa anongobvisa zvako kuitira pamacharges isvikeri kendere Jesus what are you hai 2127 Jehovah nino andi dinaye Jehovah nino andi dinaye Jehovah hey what the hell is this? And did you wait? Look at the dollars. Jesus is good. Aya, ndizvo message. Handina kubvunza ndafunga kuti Shemarians tingaputsa vakadero. I am in shock. I am still in shock. I am shocked. What? Good night. Nangoti ndipinde ndiyimbe. Mwari wakanaka deduwe Mwari wakanaka deduwe Mwari wakanaka deduwe Saedu
Zarikana, Marwakana, Deduwe, Marwaka, Gandian Suchin, the open sense, right? Marwakana, Deduwe, Marwakana, Deduwe, Marwakana, Deduwe, Zarikana, Deduwe, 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 Marwakana, Deduwe, Zarikana, Deduwe, Marwakana, Deduwe, Zarikana. Bye. Bye. Thank you. Wow. Wow, sir. I said that you believe. I'm still perplexing. And the perplexing. What? Jesus. Hakanamela mkakubafonela kuti mai wasazvaitika ngura nhasi here kungotaura kuti Jehovha Mwari wakanaka takwanisa semashemarians kubatsirawo vamwe vanhu 2000 and something. Mwari wakanaka. Thank you everyone. Akabvisa, please, thank you for supporting. Thank you nekusupporta mhuri yekwana Makore. Handisi kuziva kuti ndokuita emotional guys. Kumitaura. I'm also equally touched. It's incredible. Words cannot describe how I feel at the moment. It's so amazing. To think that when the idea came to initiate this initiative, atina tarisira kuti tinosvika pamari ino yakadai. We were in, although the idea was good, maybe but it's just so amazing. I don't know what to say. I was touched from the moment yandatopinda palive zvekuti like pasosara kupinda makosa mwachita the love is just so much. It's something that is also inspiring, not only to vamwe, even to some of us who spend a bit of time vachiparticipate in my initiative akadaro vachiita kukurudzira kuti vadaro. We are also touched. I don't know, but thank you so much. Sister Eunice. Oh, thank you very much to all the Shemarians vakabvisa mari, and patakatozvitanga taitombofunga kuti pamwe ticharaisa $100 hatina kutombofunga kuti zvichatosvika apa. Saka toda kutenda vese vakabvisa nevasina kubvisa, vese tongokutendai maShemarians ese nekutisapota kwamunoita, nekusapota Shema TV and nekusapota mhuri yekwaMakore baba namai Tapiwa. Saka tinokutendai mese. Ndichizongokuzivisai as soon as mari yekuThailand yangopinda maakaundi yobva yauya kuno process dzese tichikuudzai kusvika yasvika mareceipt ese tichikuratidzai. Tinokutendai zvakanyanya. Vari kuno kuma +44 kana paine vane vachiri kuda kubvisa, that's fine. Ndinozokuudzai kuti chimirai kana mari yekuThailand yauya ndobva ndati. But kana painewo vane vachida kubvisa, it's okay, makasununguka yenyu kuramba muchibvisa. Thank you very much. Oh, thank you guys. Thank you. Sister Eunice. Kumbi, thank you for helping us today. Sister Eunice, thank you as usual. Good night. Ndazorora. Budimatso camera yenyu off. Budimatso camera yenyu off kana muda kupinda mu live. Alright, ngandinzwe kuti wada kuti chi. Budimatso camera yenyu off kana muda kupinda mu live.
Right. Hello. Muri kuteerera nemamwe madhivhaisi. Okay, it's okay now. Hello, Morsei. Tiripo. Sister Eunice Kumbi, I say well done to my Shemarians because, of course, the beginning young area 1,000, but I say to Sister Eunice, thanks for the way makatry kuti zvinhu zvirambe zvichiendeka nekuramba makavhura bank account yenyu. Dei takazviita hataizongosvika ipapo. Saka thank you for that sacrifice and Kumbi kuramba makavhura account yedu nekuti patinosizviita taingoti tikaita tovhara. Saka apa ufunga kufemerwa kwatinoitwa mune muitirwa kana nevamwe. Well done for that kuti makataridza kuti rudo harusi rwokungobva but open account yenyishandiswa nevamwe. I say thank you for that. Well done. Aiwa, zvakanaka munotendei. Thank you, Budmat. Alright, ngatichivadonhesa zvangu. Sister Eunice munogona kuchidonha zvenyu tochibatana tichinzwa kuti mangwana ndikunamata kuti mangwana ifanira kureflecta kona kasara mangwana but Friday iprayer yangu isingatoiti kuti ndaireflect by mangwana. Alright, saka tarara tiri pa 2,127 handiti ka? Yes. Alright, it's okay. Wow. Good night, guys. Good night, everyone. Okay, bye. Whatever, bye. Kumbaudo, good night. Good night, everyone. Nasina ndakarepresenta heti yedu yeSunhead vari kumagarden vachivharidzira zuva nehuni dzedu idzi dzaunenge uchigona kunonga waenda kumombe kana kuti dzavairovesa nadzo mombe vachifudza ikoko kana kudzinga chimombe nebhegi rake rekuratidza kuti aiwa anga achiri mwana wechikoro zvakare uyu Tapiwa ndo zvandanga ndakarepresenta muzuva ranhasi neblack yekuita sei rekuchema Tapiwa ndo saka nhasi muri kuona ndakadaiwo so huni yangu heti yangu zvese ndizama kuda kurepresenta Tapiwa ndichingoti Tapiwa go well zorora murugare. That's all I can say. Good night, guys, and thank you for supporting. Thank you for coming together kuti tinge tichasei tichiraisa mari inopfuura $2,000 pano paShema TV. Handichakwanisi kutotaura. Bye bye, guys. Ndikaramba ndichitaura ndingatozobudisa musodzi. Bye. Good night, guys. Bye. Thank you, everyone.